Na national chairman wa apostle for ED baba Mozi vachiti tete tinoona baba vana baba Johane zvichemo zvavainazvo kuchema kwa nemisodzi yavo yese vapostle for ED kana chirangarira vapostle vari matima nenyika ko vana wa baba Johane vanotadza kurangarirwa neiko vane makore vachivaka rushingo rwavo iri kuti vagare muno chavari kushingira is to protect the bloodline nekuti muvengi chanda chekuti ropa revana wa baba Johane ritsakatike ripere saka this is the protection of the bloodline nekuti kune hushe nehumambo unozogadzwa pamuri ya baba Johane tinotenda vapostle baba eckos tinotenda vose baba Rodin tinotenda chairman wedu mukuru vapostle for ED nevapostle vese vari pano vashaya chimwe nevamwe vose mwari atitire zvakanaka vasara chengeta vana baba Johane zvichemo zvavati zvoshitakura tatendi thank you so much.